Mangwanani mwanangu, mangwanani. Ndine mashoko naMnangagwa nokuSiria. Chokwadi. Vari kuda kupfuurira mberi. Nyika yese yatsamwa. Haisi kuzvida zvavari kuita, kutamba nemari dzenyika. Vachigovera vanhu chino nechino. Vachigovera vanhu kuti vadiwe. Zvino manje ngavataurirane. OkuSiria ngaudze Mnangagwa kuti baba ngatingozvisiyai. Kumadi kusiya inga manota kare. Naiwe OkuSiria newe Mnangagwa. Chamuda kuramba makashingirira ipapa chiiko iwe wachembera. OkuSiria iwe taurira murume wokuti wachembera baba ngatirizanei zvakanaka, ngatibvei zvakanaka. Kuinda musina pfungwa imi, inda musingakwanisi kufunga kuti hamudiwe imi kubvira kuvhoterwa chaiko hapana chamakavhoterwa. Maita zvekutenga vanhu kupa machikeni, kutora mabhazi kuenda kunokwidza vanhu, hapana zvipenyu zvamakatiitira. Maingoita zvekumanikidza vanhu, vharai misika, taiso zvino zviri zvinhu zvamakaonekwa nevanhu kuti basa renyu ndere kuda kutenga vanhu nemari chete. Rudo harutengwe nemari, rudo runotengwa nemabasa. Nyika ngaite mabasa. Vana vasenze. Ivo vemutoriro vese ava kuvavakirawo something. Vogara vachiveza kana kuita zvimwe zvinhu zvakawanda zvemaoko, maprojects kuvana vari kudhakwa. Inga muri kungovatarisa imi. Muri kuvatarisa inyika here iyoyo yekuti munotarisa vana vachizvambaradzwa nemutoriro, muchipinza mutoriro munyika kuti vana vakuware brain, murambe muri pazvigaro imimi, vana vasasumudze musoro. Kuita here ikoko. Chii chamagonera Zimbabwe imi? Muri kuti kabhabha rasi kenyu kamakaita ndo chii ichocho? Ndo makambani, ndo makavhura makambani ese, mamaini ese, Azisco Steel ese aifunctiona kare akavharwa wani. Madi kuavhura, madi kuvhura makambani, vana vashanda, vana vadya zvavanoda, vana vapfeka zvavanoda, vana vatambura nenhamo vakutsvaga mutoriro yamuri kuunza imimi futi. Saka hamusi kuona kuti muri kukanganisa here? Muri kufunga kuti munodiwa nani? Zvinoirema ndikutaurire OkuSiria. Ndo zvamakaita kuna Mugabe, inga maimuita zvinoirema wani. Saka zvinoirema kwamuriwo futi. Zvino kana makangwara ibvai pachigaro, ibvaipo. Hapana chamagonera nyika. Mapayments akadhakwa. Chii chamaita? Chamaitira nyika chii? Muri kupa vanazvo, ndova muri kupa. Vasina muchivasiya vachizvambaradzwa nenhamo, vachinhonga svosve nemuromo. Chii chakadaro ichocho? Zvikoro zvinodhura. Zvikoro zvacho pasina nezvezvikoro zvacho. Mapayments ematicha akadaro, so ndo chii ichocho? Matadza ibvaipo. Ndati matadza ibvaipo. OkuSiria udza murume wako ngaabve. Achembera anode. Handinga murwere wani, ngaenda anozorora. Enda munozorora upurazi kupurikadhi kwenyuko. Enda munozorora tikutaurira nemwoyo muchena chaiwo, mwoyo wakafara. Mutinunure, mutibvirewo kumhepo uku. Hapana apa. Vese muri kuisa ivava vakarwawo ndokupi? Vakakukomberedza vakarwawo ndokupi? Hamunyari nezvamuri kuita. Zvamakabvisira Mugabe ndo zvamuri kuita futi. Saka makatanga kuba Mugabe achiripo. Mukagotanga kuchiunganidza. Pamakapinda pawo makatenga makatoba kudharaka. Tinozviziva. Maiba mese. Pamamubvisa iye. Mamubvisa mukagoramba mushiba. Pa5 years dzese, 6 years dzese manga mushiba. Zvino manje mari dzo dzamakupa vanhu motikari, dzamakupa vanhu makeshi. Zvino manje ndiri kutaura kuti ibvaipo. Makoniwa. Hapana chamuri kuitapo. Hapana chatiri kufara nacho vana veZimbabwe. Geza revolution ndiyo yatakuda. Anyoka yemabhunu. Geza revolution ndiyo yatakuda because yakaona uori hwenyu, ikaona utongo hwenyu huri hweudzvinyiriri. Uende kumakoti. Majaji acho akapiwa mari. Uende kumapurisa, mapurisa acho akapiwa mari. Uende kumasoja, masoja acho akapiwa mari. Saka ndo chii ichocho? Chii chamuri kuita mukati menyika yeZimbabwe? Mahombo kamuri kutiitira kutambisa mari zvozvo evana veZimbabwe muchipanana. Ndo chii ichocho? Kudiwa kwemari. Mari ainhongwe kai inotoshandirwa. Zvino kana iri vana vaZimbabwe chamuri kutambisa muchidai. Masuweji haasi kupera, tsvina maharara haisi kupera,
hapana chisvino chamuri kuita, mapaipi hamusi kufita, zvese tsikidzi dzakazara kubudikidza netsvina. Hamunyari mutaundi munoita tsvina. Chii chamuri kuita imi? Chii chamuri kuita chamunoti hanzi tiri kuita kubangounganira tsikidzi? Kusanyara. Tsikidzi dzinounganirwa nemunhu. Kuenda kuchipatara chakaora kudaro hamunyari. Muchingounganidza mari muchizviunganidzira imimi. Chipatara chiri kunhuhwa, chisina mibhedha, chisina chii, chisina mishonga. Ndochii ichocho? Hamunyari here? Kudofidika iwe yakusiriya udza murume wako kuti baba hatisarendei. Zvichakanaka. Ibvai pazvigarapa. Ibvaipo. Pane varoda kupinda vari hot. Vada kushandura nyika. Vada kushandura nyika. Geza revolution nanyoka yemabhunu ndo watiri kuda. Mazvitadza izvi. Mukuita zvakaitwa naMugabe futi ndo zvamaakuita. Zvamakabvisira Mugabe futi ndo zvamukuita imimi. Mukukopa zvinhu zvakaipa muchiramba muchingozviita chete. Saka uri kuitirwa zvino here? Mavese akakukomberedza iwe zvino here? Maziva zvawakaitira Mugabe ndo zvauri kuitwa iwe. Saka ibvai zvenyu. Muri vanhu vakangwara, itobvai. Mukasabva hapana chamuri kuita. Because vana veZimbabwe vari kuchema. Vane nzara. Tine nzara Zimbabwe. Tisi kutombofara kana pisi. Vari kufara ndivo venyu muri kudya nayo. Ruzhinji rwese harisi kumbofara. Saka zvizive izvozvo kuti kutobva zvenyu muchasekererwa. Zvino ire mairo zvinani pane kuzobva imi musisakwanise kuti muite chimwe chinhu. Musinganyari makaita sei. Ramba muchikonzwa nyika yetu hatichada, havachada. Social media yese yakazara nekuvengwa. Hapana achakuda. Rakasha havasi kukuudza kuti hapana achakuda iwe nemurume wako. Havasi kukuudza inga ruso vachipekesha channels evanhu vachinzwa kuri kunun'una kuri kuita vanhu nekuchema kuri kuita vanhu. Vanhu vari kuchema kuti ibvai. Vanhu vanoda shanduko munyika.